So lawyer Chatunga is being applauded for his good work on Chatunga's case. He sounds very intelligent. That's what I've noticed. He's very good with words. He doesn't want anyone to have any idea of their defense strategy. Family Yakat, you get every information from him. If you remember, family has released a statement that if you want anything or to know anything, muchataura na lawyer. But lawyer racho haristomboburitsa kana anything. Arungoti have no idea zvinhu zvakawanda, and mukanzwa achitaura achinzi akabvunzwa anything personal anobva ati I will take instruction from my client. I'm not aware of that. He was asked about Chatunga's health and mental state. Ndobva angoti, I'm not trained for that, I'm not a psychologist. Ikangoti babava, he's not going to answer anything. He's very good with words, although vamwe vari kuti ane rough. Ameno munomuona sei, munomunzwa sei ane rough here mukomana uyu. Hanzi anozonyanya rough. I feel like majournalist anogona kunyatsomahandla zvakanaka, because dai tiri vamwe isusuka aiwa Mwari akatogona zviri kusati ita malawyer, because by now dai makutoziva kuti pfuti iri papi, zvese zvakaitika panamba 37 munenge matova nedetail rese. Social media inenge yakatozara izvozvi kutoti lawyer rake akati zvakati, because hatina kana secret. And every time he gets to be interviewed, makambomuona here kuti maanswers ake anoanswer ese but with no answers. Anoita make sure kuti every question anoidaira but haadaire with any answer. Yesterday he said we've been ready since last Monday. The state is the one delaying. Mukonzwa very intelligent mukomana wacho. Ari kutoti isusu titori nemaansa kudhara, titori prepared, but state ndo iri kuita kuti nyaya idrege. He's very cautious with words, knowing that behind the scenes he's working and negotiating. Because kune madhira anenge achiitika kakuseri uku, iye ozofamba achitaura kumedia house kuti takazonzi zvakati kuseri uku hazvizobude zvakanaka. Pakadai so unenge uchita trade carefully, because you're making sure that your strategy is not out there. State ichazongorohwa kepele juve nemukomana. I can see him showing them flames mukoti, because munhu wacho unyazoona kana achitarisa achita zvinhu so unyazoona kuti apa pane pakakungwarisa so karipo. So saka mukoti I can't wait kuti ndichinyatsoona kuti anenge achita sei, defense strategy yake ndeipi. Vamwe ndo vari kuti he must look for another lawyer, hanzi hapana zvinozikamwa apa, rinyazooneka kuti munhu wacho hameno zvazvingori so. And I try to check if he has other court cases, high profile ones. He has never done high profile cases, but he has been an attorney since 2013. He's been working in this field for the past, like he has more than 10 years experience ari mubasa. So munhu ane experience yakadaro tinenge chitoti basa anoriziya zvekutodaro. And kuSouth Africa vanenge vaine macases akadai, so vanenge vakadhila nawo akawanda, and my recommendations I'm sure ndo akaita kuti vachoose iyeye lawyer uyu. Vamwe ndo vari kuti nemari yavainayo vaifanira kunotora malawyers atinoziya kuti ayaya vanonyatsogona, like those celebrity lawyers ana Berry Rooks and also ana Herinel vakaita nyaya dzana Oscar, you know, all those people. Ndo zviri kutaurwa kunzi they were supposed to take those people because they've got the money. Pane zvinhu zvakawanda I think zvinotariswa kana munhu uchitora lawyer. Haungonotore because uyu munhu anogona kana kuti he's a high profile, he's got this proven record, and we know kuti vanhu vaive vahombe zvekudaro, but kuzoti vanodhila nenyaya idzi I don't think kuti vangadewo kuda kuzvipinza munyaya idzodzidzi. I don't know, I'm just assuming sezvo vanhu vari kuti aiwa vaifanira kutora vanhu ve high profile chairo. Amen. I feel sorry for all media houses, because at this time they have no information ya lawyer. Avasikwana kana one information. Mukomana akaita kuronzi kutsika pasi, kutsika madziro kuti haasi kutomboda kana kutomboburitsa anything. Aitoda kutomuiswa mvura yaOla chete. Ola ndiye aifanira kumhanya kuSouth Africa uko ononwisa mukomana mvura otanga kudururura, otherwise hapana, because chinguri vamubvunza hapindure. Even musikana waya anozvita Criselda woku SABC anoti aenda nemaiki agodi asi haasi kuburitsirwa kana 1. Ndiyo atinenge chitotemba kapa majournalist, but akatosarendawo. Apawo on the other side, on the other hand, the National Prosecuting Authority confirmed that Chatunga and Tobias were both illegal in South Africa, so bail is likely to be denied. Pakadai so kana vakaita border jamba, saka isusu, what more about us isusu? Alright, so ini ndombonyatsonzwisisa kuti border jamba vanenge vakaenda here nekumvura kwataiona manyuzi kuti vanenge vakaenda nekumakarwe here, vanenge vakaenda nepamusoro, vanenge vakaenda nepapi, because it's like kuti
border jumping yavo ka haina kuenda nekundege, inenge yakatoenda nekubhazi kana kuti nekuenda nekune mota nekupi ameno, I don't know, but zviri kunzi they were not legal in South Africa. Kana vakaita border jumper, saka which means kuti criminal case yavo will proceed vari mukati. Hakuna, it's likely that it will proceed vari mukati, no bail for them. So vanenge vakutokudzwa court date, ende pakumirira court date manje ka ndo pakaoma. Motanga trial moita sei muchibva masel, iyo ndo inonzi yakaoma iyoyo. Munogona kuita gore 2 musina kumboita nyaya yenyu ichingotendera ichingonzi bail, not bail, muchingonzi yapinda mucourt postponed zvazodai. So uku manje ndo kwakaoma kwavakuenda uku. Stage iyi kai vanofanira kutonamatira kutoti vasanyanyoprolonga nyaya dzacho. Kana kuri kutongwa kurumidze vatongwa vatange kuripa mhosva dzavo, vatange kutoita vatotanga kupika, otherwise it won't be good. And after manje nyaya yavo yaitwa ndo pavanozopikira yekudzorerwa iyi yekuzonzi vakaita border jumper vanozoenda kunoendeswa kujeri vomirira kuzodipotwa, which can take a month or so variko ikoko vakamirira kudipotwa. So deportation is not going to proceed till nyaya yavo yecriminal yapera. Ndo zvandingatotaura izvozvo. Handidai baba vavo varipo vasina alright, not kuti varipo, but dai baba vasina kuondomora nyika yedu, handidai vakazvigarira zvavo vari kumba kwavo, vari mumba mavo, vari double story kana kuti chii, hameno imba yavanogara kuBorodale here kana kuti kupi kwavanogara. Handidai vatori mashoni vakatogara zvavo izvezvo as we speak, but baba vavo vakaondomora nyika, ndosaka vakunonakidzwa nenyika dzekunext door. Ndo marepercussion acho. Dai vakagadzisa nyika iri seSouth Africa, mofunga kuti dai vanhu vaienda ikoko South Africa. Ukaona mwana wa former president asitorinawo mapepa kuzoti isusu South Africa iri muproblem nyika iyaya, because isusu ana pingi tozowana sei mapepa ekuSouth Africa when mwana wapresident akaitochawo border jumper. Baba vacho vakakanganisa, ndisi vaifanira kusiya vavaitira macitizenship, vavaitira maconnection, vavaitira machichichi, because with that mari yakatengwa imba yavo 43 million, they qualified kuti vaone mapepa kuSouth Africa with that, because vaiwana mabusiness visa ekuinvesta ekuita sei vaigona kuwana, but baba vacho vakaenda vakaregera kugadzirisa vanavo future. So I think kuti at this moment, let's just give this lawyer benefit of doubt. Timbomusiya tione kuti anochasvika kupi nenyaya iyi. He was even asked about muyo wekupfurwa yakati, I have no idea, I don't know anything chichi kuitika nemukomana wekupfurwa. Kanjani? Lawyer uyuka, lawyer manyama chaiyo. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. If you're not a subscriber, please make sure that you're subscribed, and see you in my next video.